Ini ndinotenda kuti nyaya yamukoma Kadho Chiteka ndakaijekesa kusvika payave iye zvino. But taita challenge yevamwe vasina kunzwisisa. Ndinotenda kuti vaipotsana nema-updates ataipa pamusoro penyaya yamukoma Kadho Chiteka. Zvinova zvazondimanikidza kuti ndidzoke ndinyatsojekesa masoko andiri kuda kutaura panapa. Takabva nenyaya yamukoma Kadho Chiteka kwainotangira kusvikira mukoma Kadho Chiteka vazoiswa pa 3 months dzekubhadhara maintenance pachimirirwa kuti ma-DNA aitwe. Saka ndipo patichakangomirira ipapapo. Musafunga kuti takurasai panyaya iyi kana kuti tasiyana nenyaya iyi. No, ndikuita kuti muzive nyaya tinayo yamukoma Kadho Chiteka, but payakamirira sofa ndepekuti ma-DNA aitwe, but vachimbobhadhara maintenance for 3 months. Dzandinotenda kuti ndi November, December na January 2025. So ndo mamiriro akaita nyaya yamukoma Kadho Chiteka. Ndinoziva kuti vamwe vari kuzviziva nepeyave vari kufollowa update yega yega, but paita vamwe vazoita kuti tidzoke nhasi. Vamwe vari kuisa ma-message kuWhatsApp. No, hazvina kushata, saka ndangoti ndijekese ipapo chete. Right, nhasi zvakare ndine imwe nyaya yandinayo panapa. Nyaya yacho inorwadza, inosiririsa, nyaya yacho inobata. Asi ndine zvinhu 2 zvandiri kukumbira kuti mushure mekunge manzwa nyaya iyi muite. Chinhu 1 chekutanga ndechekuti mumire mushure mekunzwa nyaya iyi. Ndine masoko akakosha andinawo mumashure mwenyaya iyoyo. Please garisikai munzwe masoko iwayo. Chechipiri chandinacho ndechekuti ndoda kuti mundibatsirirewo hanzvadzi yangu yandinayo panapa. Ndo chinhu chechipiri chandinacho. Mumubatsirewo mwanasikana uyu hanzvadzi yangu anonzi Tendai. Pane mwanasikana hanzvadzi yangu andibata anonzi Tendai ari kuSouth Africa, but tine urombo zvikuru nekuda kwedistance hatina kukwanisa kuita video rake, but tine audio yake. Saka ndaakumbokusiyirai mumbonzwa masoko ari kutaurwa naTendai. Zita rekuti Tendai harisiro zita rake chairo, asi taona kuti maringe nenyaya yaari kutsanangura, bheta ndingomupawo zita. Ndangozomupa inini kuti anonzi Tendai, but harisiro zita rake chairo. Rake chairo tarisa kuside, tarisa kuseri, tamboshandisa rekuti Tendai. Ngatipindei munyaya iyi tinzwe audio iyi yehanzvadzi yangu iyi ari kuSouth Africa. Mubatsirewo please. Okay, nyaya yangu yakamira yakadai. So ndakangoti in fact 2019 ndakadanana neumwe murume 2019. Hatina zvatakaita kana kudi, taingotaura pafoni basi. Kana kuonana tarambobva takaonana pa, taingotaura pafoni. Kubva 2019 ndakachizomuziva 2022 kuchizonyatsomuona. Murume anogara kusaidi kwaNamutare. Pandakazomuziva murume enda ndakushandira marusape. Saka zvanga zvaanyorowo kuti anokwanisa kudi kundionawo nekudidi. Time yese ndakapedza makore 2-3 ndisina kumuona, ndainge ndichigara kuHwedza. Saka maybe aishayawo mukana wekuuya, kati aishaya mari, handizivi. Zvadaro ndakachizosangana nemurume we2022 ndiri parusape. Zvadaro kwakusangana naye pabonde. Handisi ndasangana naye pabonde, ndakabva ndachinja mekushandira, kubva ndatanga kubva ndaenda kwaRara. Inini ndakatoti hanje tinotestwa. Handizivi hangu kuti vakadzi sometimes brain dzedu dzinongofungawo sei. Ndakatomuratidza bhuku rangu randaitestwa kubva ndiri kuHwedza. Ndakasangana naye muri muna August. Bhuku rangu rakapedzera kutestwa muna July, ndiri negative. After 3 weeks here ndatova kuHarare.
ndakatanga kubuda imwe discharge handisina kunzwisisa kuti chii. Pandabvunza gurupu randanga ndiri ndikati chii zvinorevei chingava chii, vakandibatsira imomo vakati inonzi siki wotoenda kuchipatara. Zveshuwa ndakazoti 2023 muna January vandaenda kuchipatara vandanorapiwa ngusikiya. Zvadaro ndazenge ndama Mutare, murume wese ndasangana naye anga asisina kana basa nekutombondifonera kana kudii, ndazonge ndinenda kutomunyengerera handizi. Ndazoti ndama Mutare 2023 muna January ndikatanga zvekuloja ndega nchiita zvandaiita handiti. Then pakuloja mari yakazenge yakundikurira. Ndaingotaura hangu naye pafoni. Mari yakazenge yakundikurira mari yerendi. Ndopakachinditi di uye kumba handiti tiite introduction kudii kunana mhomzi wangu uye ugare. Zveshuwa ndakatsvaga mari yangu ndiri maMutare. Ndikatsvaga mari yangu ndikaenda kwaanogara. So ndakasvikira kumba kwababa mukuru wacho kwamukoma wake ndokwandakasvikira. Ndatosvika nababa mukuru maita himadi mauya hamainini, but ndoda kuziva kuti munin'ina wangu anga akakuudzaiwo here chokwadi chokuti ari pamushonga. Ndikati ndakandavataura chokwadi. Ndakasangana naye gore rapera. Saka iye akamwa mushonga wake zvegore ripi, zvikanzi kubva kudhara. Ndikati bangura you serious nezvamutaura? Akati yes. Ndikati mangwana ndikati ndokumbirawo mwana wenyu, dauro nabangura ndokumbirawo mwana wenyu ndiende kuchipatara. Chipatara chandaiendera kuda kunomeka sure ndatokutorwarawo here, ndo chipatara chanotorera mushonga dzake iye murume. So that ndakasvika pandatestwa nemanesi ndobva wanditi positive. Ndakachema ndikatanga kutaura nyaya yangu semaudzira ndinongokuitai, ndichitaura nezita rake munhu iyeye. Vakatonditi ende akaita utsinye manesi aya, because ndopandotorero chimushonga dzake, saka vandomuziva kuti akapinda muchirongwa rini. Zvikanzi ende akaita utsinye, but munofanira kumusungisa because zvaiko zvino kupa munhu chirwere uchitoziva inenge itori mhosva. Manesi aya handimukuona. Pandakanzeleva zvangu, iye ndobva atomboda kuramba kuti handizirini pamwe wakazotsvagira hako wega kudii. Ndikati nogoti ndakazvitsvagira ndega kudii kwachoni, iwewe wakapinda muchirwere kudhara. Mukoma wako vari kutaura kuti wakapinda muchirwere kudhara, mukoma wako vangakuvenga here? Ndopakazoti asora hako nezvakaitika wati ndotokumbira ruregerero. Autanga tondiudza kuti chirwere akatochibatira tori kuno kuSouth Africa. Akabva kuSouth Africa akaenda kuZimbabwe akatombonotorera mapirizi kune imwe kiliniki isiri iyoyi akazotora. Kune imwe kiliniki kwaitokwira mukombi kuenda, maybe akazoshaya mari kuti zvanga zvava kumuremera zvekuramba chikwira kombi, ndofunga isada kuonekwa munharaunda kuti akumwa mapirizi. Akatombotanga totorera mushonga kune imwe kiliniki. Iyi pakiliniki iyi yandakazoudzwa nemanesi kuti munhu akaikuitira utsinye because vana pakatora mushonga kudhara. Ndofunga pane 8 years pakiliniki iyoyo, handimukuona. Ko kuSouth kwachona ndozati akagara makore mangana ari muchirongwa. Ko kiliniki yachona yakambenga achimbowanda achisiya kiliniki yekumba kwavo achienda kiliniki yekure, ndoziva sei kuti akanga achitora mushonga kwenguva yakareba sei. Saka zvinhu zvinondirwadza kungoti asi munhu akamutadzira chii, kundipa chirwere shuwa munhu achiziva chii chakadaro. So zvinhu zvinondibata, saka ndaingoti kuti mungandibatsirawo sei. So ndirimwe gurupu randinaro rinongonzwa remadzimai, ndomandakambokandonyaya muchiti ndibatsireiwo, kana zvita ndomusungisa here, zvinodii, ndoita sei, ndibatsireiwo. Saka pano umwe wakazondipawo nhamba dzenyu, wakati munogona kutaura ipapo. Vamwe wakanditi unogona kuenda kunoripota kwachifi Mutasa kwaMutare, I think akakupawo something. Ndoona kunge zvine zviri nani.
bhozi akatokuitira utsinye, haana changa asingazivi paari, aitozviziva kuti ari pamushonga, but munhu akashinga usataura kuti ndiri pamushonga, zvekutoti pese pandinobata gaba handidi kunyepera ini, handisi kuti ndikurwadzawo nekumwa mushonga, but chichatondiuraya istress nekufunga stere kuti sei zvakadaro. Pese pandinobatira gaba remushonga ndongofunga nezvekuti asi chii chandakamutadzira munhu, upenyu hwangu huchatova upenyu hutoti ndichatokurawo here. Izvozvi ndine mwana ne4 years, mwana wangu achatokura here, kutokura kutonzi apedza chikoro adii ndichitori mupenyu, mwana wangu tosvika atoroorwawo kutoona mwana wakewo ndichitori mupenyu, handione sekudaro. But chinhu chinonzi kana even chero ndikanzi ndafa nhasi, pirisi zvaro harindirwadze kumwa haridii, but stress ndochandikuwadza, ndongatsoshanya nyatsondikansela zvakasimba. Even chero inini wachona ndinombozama nepandogona, but zvinoramba, zvinondirambira. Chero pamushonga iyoyo ndofunga nditone nhamba dzanesi wachoni akanditi mafirst times ndaimwa mushonga iyoyo ndichitadza kumwa, ndichingorutsa, ndichingotadza kumwa, ndichingorutsa, ndikatoti mushonga ndikutadza kumwa, hapana here mamwe mapirisi amunokwanisa kundichinjirawo? Vakanditi hapana, shingirira, system inenge isati yadii, inenge isati yajaira mushonga, saka shingirira zvichaita muzukuru. But kana unyatsori neumbo hwokuti munhu uyu ndiye akakupa hosha, ende prufu iriko, kana chero mukanzi maenda kumapurisa, maenda kwana chief, munongouya kuno kukiriniki, tokaunda dheti ramakasangana, gore ramasangana pabonde 2022, iye munhu 2022 anga atori makore hamheno mangani atori muchirongwa kumashure. Ndikati ndosaka akandishingirira kuti ndichamuwana bazi one day, because munhu akatanga kundizana 2019 tigoti 19 20 21 3 years munhu wemurume tisiri kuonana, tisiri kudii, achingoshingira adzo ndine munhu wangu, aitoshingira kuti one day rachamubata badzi nechirwere ndobva ndangomuka. Once angoita madhiraka akaita yanga asingachafoni kana kudii, zvekungofona apo neapo. So zvinhu zvinondirwadza hangu, handidi kunyepera, handizivi kuti mungakwanisa kundihepawo sei. Ndakatopiwa nhamba dzenyu munhu ari kuno South Africa, ndiye akatondipawo advice yekuti enda kwachief mutasa zvinoita awano something chaanokupa. Nezuro ndopakanditi ndotaura kuti nevanhu ivava kudaro nhamba dzenyu pamanogona kutibatsirawo. Saka imi makazowanikwa here? Pane ndinenge ndisina kuzonyatsonzwapo. Makazowanikwa here? Muri mumarriage, muri muwanano here izvozvi pari zvino? Okay, fine. Nangu handisati ndawanikwa ba. Kana ndiri kuZimbabwe ndiye ndiri kuhwedza. So chief wadekuti chief wedu Chief Ruzani wekuhwedza, uyo chief mutasa I think anogona kungobatanidzira kusaidhi rekumurume yeye vanotaura nezvake. So vanhu nekungozivawo kuti mega mogona kungoziva kutongoti machifi mazuva ano amakana nehuori chaivo, unogwa kutora nenyaya yako itori right, ugototonzi watofeila. Saka uyo chief uyo mutasa I think anongozikanwa kuti anongotonga zviri justice here, I don't know kuti sei vanhu vachimufarira. Taringotonga zvakanaka zvisina kuti zvine kahuori mukati here ameno, because mamwe machief ndomaziva zveshuwa ane kahuori, zvoti anonga kutongoti nyaya yega itongori pachena anenge eibhata-bhata. Sachifi hapana zvangakwanisa kumuita, handiti kwete vaive kuti like ukamhangarira munhu. Kune vamwe machifi ekuti nyalese ndamhangarira murume yeyu anogona kuenda nerweseri kuna chief onotaura kuti ndokupai something. Nyaya yazova mudariro chief anongoitsika-tsika yotopfa yakalodha nemazvona. Handizivi kuti madza vasei vakanditi chief mutasa, ndichi ndovanotonga, ndichi ndovanonyambuda masocial mumayoutube here vachionawo nyaya dzavo kuti dziye dzingori clear, havana kusapota munhu, vanongotonga nyaya sezvairi here handizivi. Saka hameno bhosi ndakatombozvibvunzwa ndega ndikati ndojaimba machifi mangani, koti ndajaimba wedu chief wekuhwedza isusu Ruzani
ndojamba chief wekwaRusape. Tikabva kwedu kupedza takwenda kwaRusape, ndojamba chief wekwaRusape ndoenda kune wekwaDA, inonzi kwaDA chiwe, kwaDA sarasiko kwamheno kwaMutasa iko. Asi zotose kunge ndadi here kuti mambo angabvuma here kutonga nyaya yefanira kutongwa nemamwe madzimambo, I don't know, but maybe wakangozviita kuti chief anenge angotongawo zvakanaka zvisina nga utsinye mukati. Okay, hanzvadzi, ya ndiri kunzwa nyaya yenyu. Kana iri inoda kuiswa mudare rachief inoenda kwaChief Makoni. Kana ari anda Rusape, ya inoenda kwaChief Makoni. Kwenyu haiiti, nokuti munhu amuruda kutonga imimi, munhu aruda kutongwa namambo, mupari wemhosva ari mwaChief Makoni. So ndokwainoiswa, but Chief Makoni vanotonga futi zvakanaka. Ndakamboona hangu dzimwe nyaya dzavo apa dzinenge ishoma dzandakaona zvangu sofa, but ndaiona sekuti havayengereri munhu akapara mhosva ba. Havatomboiti zvekuda kutenderera, kana munhu aine mhosva vanoibata semhosva. So nyaya ngaiende kwaChief Makoni, but chaakunetsa apa itime. Imi mwati munouya next year July kaimi. Inda iyeyuwo kukupai chirwere uyu akawana here, akaroora here? Pamakadanana naye akanga agara ane mukadzi here, kana kuti akazoroora here? Ndanzwa mashure muchiti makaenda kumaintroductions makasvika ane mudzimai here? Alright, ya zvinonzi patime yachona yakandiziva iyoyo munhu aitombowa nemukadzi, saka patime iyo zvinonzi wanga wamborambana nemudzimai wacho. Ndofunga ndobva wakatombogara here maybe nguva yakareba vasati vadzokerana, ndopo vakachizodzokerana. Ini pandakazotoziva kutoti ndaenda kumaraini kwavo, ndichizotoziva kuti ndizvo zvandava, angatodzokerana nemukadzi wake. Saka hanzvadzi, makazvarwa gore ripi imi? Makazvarwa gore ripi? Uye pakaita munhu ari kuti ateerera nyaya yenyu paTV ariwo positive, ari kudawo mudzimai wekuroora ari positive, nyangwe ari negative achinge akufarirai, muri kuda here zvekupinda muwanano? Nekuti paTV apa panobuda zvakawanda. Panogona kuita mumwe anoteerera nyaya but ototi ndiri kuda hangu mudzimai uyu ndiroore. Imi makazvarwa gore ripi? Mune vana here uye vangani? Uye mungada here kana pakaita munhu anoti uya tiroorane? Zvinofamba sei hanzvadzi? Pajeke sei futi ipapapo? Ya audio ndikuitirira mukoma zvaizvizvi ndichine peni, handidi kunyepera kuti ndingati wanano ndichiri kuida. Zvamai manje ndine pain, handisati zvava mandiri. Ya inini ndakaberekwa 2000, ndi 24 years. Mwana ndinaye wandakaita 2020, now ava 4 years. Ndo mamirira zvakaita. Ya zvinhu zvekuti pawana anondidawo handinokunyepera zvine marwadzo akanyanya. Maybe kana kuti nyaya iyi yazosovhika pamwe toenda munhu right. Meno iye atori munhu mukuru kwandiri, but taingo ndazozviziva ndapaground kuti munhu aindonyepera zvese nemakore zvese nenhamba yevana vake kwaitova kutonyepa. But ndakangoti rinonyenga rinohwarara, dei kuri kunzi zvinhu zvanga zvakanaka pasina zveutachiwana. Taingoti pamwe munhu aingofaita kuti adini awane kudiwa, wotova ndinyepera nhamba yaiva nonyepera makore, ondinyepera zvese kuti une utano hwakanaka, iwe usina utano hwakanaka. Munhu atone vana vake 5, first born yake itotonzi itori nemwana here, atova nemuzukuru first born yake. Ndichizozvinzwa kwana baba mukuru vacho kwandakasvikira iko tiri kuenda muintroduction, ndokwandakanzozonzwa nyaya dzese dzechokwadi nedzemanyepo ndikazvinzwira ipapo. So vanhu vaiva ngode mabhodhi mamwe akangodaro aya ekuti havamboratidzira kuti munhu akura, munhu adii, but munhu atori muhope kwandiri. Maybe pamwe nditori nezera nemwana wake wachona ane mwana yeye, ndo matauro atoita banguru wacho nomukoma wake. So zvinhu zvacho mawana. Ndinotenda kuti tese tanzwa zvanga zvichitsanangurwa panapa naTendai, zvinorwadza zvaakaitirwa izvi. Asi ndinoziva kuti hazvisi pana Tendai chete,
zviri pane vanhu vakawanda. Ndosaka ndati chimirai ndine masoko akakosha andinavo. Masoko andinavo ndeekuti ndakubatsira Tendai nesoko raMwari, asi ndichibatsira Tendai kudaro, at the same time ndiri kubatsirazve mumwe munhu ari musame situation yakafanana neyaTendai. Chinditeeresesa manje iwe Tendai, vhura nzeve dzako dzemukati dzepamwoyo chaidzo. Newo uri musame situation imwe chete naTendai, chimbomira kufa, mira kuzviuraya, haisi solution iyoyeyo. Ndoda kuti pfungwa dzako dzishandurwe sezvinotaura vaRoma chapter 12 verse 2, kuti tisaenzaniswa nevenyika ino vanogumirwa, vanoti kana vapererwa vorasa tariro, votadzira Mwari, asi tishandurwe murangariro wedu uyu uchivandudzwa kuti uidze uzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Nditeeresese ipapapo iwe Tendai. Nyaya iri panapa ndeyekudai so. Wataura ukati wowe inini chaakundikuwadza istress. Hausi kuchakuwara iwewe nechirwere, but nekuda kwestress. Saka chinhu chinonzi stress nekumwe kutaura, tiri kutaura kuti hausisina mufaro, hausisina rugare, brain dzako hadzisina utano, wava murwere mupfungwa, wava murwere pamwoyo, mweya wako waremerwa. But now rega ndikuudze soko rakanaka panapa. Matthew chapter 11 verse 28, Jesu anoti, uyai kwandiri imi mose vakaneta vakaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Ndoda kukudirecta kune mumwe muchinda werugare anonzi Jesu Kristo, anopedza dambudziko rako iri, anopedza problem yako iyi, anokusiya wava nemufaro iwewe. Wakabirwa nembavha inonzi Satani. Iri pana John chapter 10 verse ya 10. Inonzi soko rinoti pana John 10 verse 10, mbavha inongoya kuti ibe, kuuraya nekuparadza. Madziso ako ukavhara ukavhura, uri kungoona murume akakupa chirwere, but haisiyo enemy yako. Enemy yako ndi Satani. Ephesians chapter 6 verse ya 12 inobva yati, hatirwe nenyama neropa, asi tinorwa nemweya yakaipa. Chii chasaka usvike kupinda mudambudziko? Haasi murume uyu, but ndi Satani. Akapfekwa, akagarwa naSatani. Our permanent enemy is the devil. Munhu haasiyo mhandu yedu. Mhandu yako nemhandu yangu iwewe ndeimwe chete inonzi Satani. But kana oita zvinhu zvake anoita ari muvanhu, kuitira kuti isusu kana toona tinoona vanhu, uye kana torwa tinorwisana nevanhu, tichimusiya iye ari pasafe side. Zvino chandoda kuti uzive ndechekuti ukarwa nemunhu asiri iye ari kukurwisa, hauwini battlefield yacho. Wafanana nemunhu ari kurwisana nemauto, ari kuchivakwa icho chemapuranga chauri kuona kumashure kwangu icho, achishudha futi ikoko, achiti ndo kune muwengi wangu. Iye muwengi ari mugomo rauri kuona riri kumashure kwangu iro, iri sniper akahwanda ipapo, akapfeka nguo dzehondo dzakafanana negomo iroro, achikungendurai, achikupedzai makagara panapa. So ndo maitiro anoita Satani. Satani anotirwisanisa nehama dzedu navana tete nehanzvadzi nevavo nevavo. Asi handisi kuti akagona muchinda uyu, akashaisha 100%, but anga apfekwa. Ndo pane point yangu. Haana kuzviita nekuda nepfungwa yake, but akagarwa. Zvakafanana nevanhu vanoti vakabata muroi nhasi vanoti ngatimupise, ngatimuuraye muroi uyu. Chamusi kuziva ndechekuti muri kuuraya muroi, but hamuna kuuraya muroi. Mwauraya hama yenyu. Mweya wekuroya mwasiya uripo,
mangwana uchangomukazve uri pakamwana kenyu kana kamwana kako iwo nokuti iyi hama yako yawakauraya iyi. So nhau iripo tinofana kurwa nomweya, hatirwi nenyama. So ndoda kukudzidzisa iwewe Tendai kuti kana wasvika pamasituations akadai unoabuda sei uye unorwisa sei muwengi wako akakupinza paproblem kana kuti padambudziko rauri nhasi iri. Chinhu chekutanga chinonetsa vanhu vakawanda inova ndolodi kana kuti mutoro kana kuti zvauraisa vanhu vakawanda panyika panapa, kutadza kuzwisisa, kutadza kuziva. Hosea chapter 4 verse 6 inoti vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Kana wava nezivo unotadzirwa nemunhu, woregerera munhu, wovengana naSatani, uchiziva kuti munhu haana simba rekutadza, haana simba rekundikanganisira, asi anozviita chete kana agarwa naSatani. Saka unenge waakurwa naSatani. So kuti urwe naSatani pane chinhu chinoremazve chisingagonekwe nemunhu kana ari panyama, sezvinotaurwa na 1 Corinthians chapter 2 verse 14 kuti munhu sezvaakaberekwa haangagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti ubenzi kwaari zvinonzwisisiwa nomweya. Pane chinhu chinorema chaunotadza kunzwisisa chinoti kuregerera. Ipapo pane nyaya, ipapo pane nyaya. Izvozvizvi situation yauri iyoyo, mushonga wacho wekuirapa unotangira pakuregerera munhu akakutadzira wacho. Mai, ipapo ndo panorema, ipapo ndo panonetsa. Ipapo mufananidzo utakaupiwa naJesu Kristo ari pamuchinjikwa, arovererwa zvipikiri mumaoko ese nemumakumbo. Ipapo ndo paanonamata munamato kuna Baba wake achiti, Baba, varegererei nokuti havana chavanoziva, kutaura vanhu vamuroverera pamuchinjikwa. Danho iroro rinorema, rinonetsa kutora, panonetsa kusvika, but ndo pari kufanira kuti pasvikwe naTendai. Ndo pauri fanira kuti usvike ipapo. Wasvika ipapo uchaona kuti uchatanga kudzokera. Bijana pfungwa dzako dzichatanga kuva normal. Wotanga kuzwa fresh air, wotanga kuzwa kurerukirwa, wobva watanga kurega kufunganya. Nokuti izvozvi chakukunetsa haisi HIV, waane chirwere chekufunganya. Ndosaka uri kuti ndikabata gaba chete ndikubva ndaona iye wamusungirira zvaakukupa iwewe kufunganya. So ndoda kuti uverenge bhuku raMatthew chapter 6 kubva paverse 25 to 33. Rinokutsiura nekukudzidzisa nekukurambidza kuti urege kufunganya. Rinotaura kuti hakuna munhu akambowedzera kubiti rimwe chete paurefu hwake nekuda kwekufunganya. Rinotaura kuti tarirai shiri dzedenga nemaruva nezvose hazvishandi, hazvidyari, asi zvinorarama wani. Kose imi muchifunganya pamusoro pezvekudya nezvekufuga. So ndiri kuti iwo usafunganya pamusoro pesituation iyi. Bhaibheri rinoti instead yekuti tifunganye, paverse 33 rinobva rati tangai kutsvaga ushe hwaMwari nekururama. Izvi zvose zvichazouya. Zvoreva kuti utano hwako iwo hwakabiwa naSatani hunodzoka. Ndo zvinotaura bhuku raJoel. Joel anoti zvakabiwa negwatakwata, zvakadyiwa nemhashu, zvakabiwa nembavha zvinodzoka. Kutenda kwedu munoziva here kuti hama dzangu chinotilimita isusu ifaith yedu, tinotenda kuzvinhu zvisina maturo. Ukava nekutenda muna Jesu Kristo zvakazara, munoziva here kuti HIV inotama, inodisappear. Chinodzinga HIV ifaith. So but Bhaibheri rinozotidzidzisa kuti chitendai zvinoenderana nelevel yenyu. Ukaona kuti hausati wasvika palevel yacho iyoyo, ngatichimbotendai zvinoenderana nelevel yauri. But kutenda kuya kunokura kuchiramba kuchikura. But now izvozvi zvandiri kuda kuti uite, hakuna munhu
achambofa nekuda kweHIV. HIV yakurapika, yakuita kuti urarame makore ako awaida kusvika pawaida iwewe Tendai, kusvika pawakanzi naMwari unosvika. But chinogona kuchikuuraya manje, chinogona kuchigurira upenyu hwako panzira, kufunganya kwawakuita. Ndava kufunganya ndo kunozokudaidzira vana BP, kufunganya ndo kunozokudaidzira zvirwere zvemwoyo, ndo kunozokudaidzira vana shuga. Waiziva here kuti Satani haafi akatigona isusu kusvika tamutendera? Kufunganya ikoko ndo kutaura kuti uri kumutendera, unobva wavhura dhoo kuti Satani apinde muupenyu hwako. Saka kubva nhasi ndoda kuti unzwisise, ugare uchiverenga soko raMwari. Richakubatsira, richahila maronda ari mukati memwoyo wako, uchagona kuregerera, uye Mwari achava shamwari yako. Mwari kana ava shamwari yako, uchararama upenyu hwakanaka, uchararama kusvika kwaunoda, uchayarutsa mwana wako, uchaitirwa zvaunoda naMwari. So kana wanga usati wakamboita munamato uyu wekuve mwana waMwari, ndoda kuti uite. Hazvibviri kuti unamate kuna Mwari usiri mwana wake. John chapter 1 verse 12 inoti asi vose vakamugamuchira Mwari wakavapa simba rekuti vave vana vaMwari. Kureva kuti nyika yakasikwa naMwari nevanhu vese varimo vakasikwa naMwari, asi muvanhu vakasikwa naMwari mune vanozonzi vana vaMwari. Opposite yaMwari yagara ndiSatani. Saka mhinduro iripo kuti vasiri vana vaMwari amene kuti hatichati vana vaSatani, asi zviri pachena. So ndakuda kuti unamate munamato uyu. Wese wakanditeerera kwauri ikoko, nyangwe usiri musituation yaTendai kana uri musame situation naTendai, zvakangokosha kuita munamato wekutendeuka, wekubarwa patsva, nokuti Mwari haanzwi munyengetero wemunhu asakarurama. Takaberekwa tiri vatadzi kubva mubereko yezvivi yaAdhamu naEvha, saka tese tiri vatadzi. Ndosaka vaRoma ichiti nekuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari, uye mubayiro wezvivi ndirwo rufu, ndivaRoma inodaro. Saka ukasagara wakatendeuka, Romans 10 verse 10 kuti munhu anotenda nemwoyo ndokururamiswa, anopupura nemuromo wake ndokuti aponeswe. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti unongoda kuponeswa kuti uve mwana waMwari, wochitenda zvakazara muna Mwari, wochitanga kugara uchinamata uchiverenga soko rake. Zvinoita tendo, zvinoita tindo iwe, zvinoita usatya. Right, chitedzera mashure mangu ita kuti baba vangu vari kudenga, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye handigoni kuzviponesa, asi ndanzwa soko renyu raparidzwa pano pasocial media. Ndavhura moyo wangu, ndinoti Ishe Jesu Kristu, pindai mumwoyo mangu, muve Ishe wangu, muve mambo wangu, muve muponesi wangu. Ndinotenda kuti muri mwanakomana waMwari, makabva kudenga mukapinda mudumbu remhandara Maria, mukazvarwa panyika ino, vakakuurayai, mukamuka nezuva retatu, nanhasi uno muri mupenyu, mugere kurudyi rwababa venyu. Ndinokutendai nekundiponesa, nekundigamuchira, nekundiita mwana waMwari. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene, muzita raJesu Kristu. Amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuropafadze, Mwari akukomborere. Usatya, ndo chinhu chekupedzisira. Fear not, sin not. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, otende, otende, Utindi TV yababa kanjanda, uyai kane muone eutaka njanda waya, waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana mweta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende, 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 utende baba, nesuo tasimuka tarirai